Kapfupi okumbira Wicknell Chivayo kuti amutengere mota zvakare. Ko yaakambopiwa iya yakaenda kupi? Iyi mibvunzo iri kubva kumhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Muri yeZimbabwe ndinokutendai nesupport yamunotipa pano nguva dzose. Ladies and gentlemen, ndadzoka nenyaya iri kupisa mumastreets esocial media muzuva ranhasi. Nyaya iri kupisa inyaya yaFred Manjalima, uyo anozivikanwa nekuti Kapfupi kana kuti baba vanga. Kapfupi azongoona iye kuti mwana asingacheme anofira mumbereko. Akaona zvakakodzera kuti angokumbira another car kuna Wicknell Chivayo, zvisinei kuti akambopiwa imwe akwa in 2024. Kapfupi abuditsa iye pachena zvakaitika kumota yaakapiwa naWicknell Chivayo, akati iye akaita tsaona. Anyora iye paFacebook pake kuti, Dear Sir Wicknell, chekutanga ndinotenda Mwari akatipa imi pasi pano. Ndini mwana wenyu Fred Manjalima. Kapfupi ndinotenda nemudziyo wamakandipa baba, makabatsira zvikuru, uye raiwa badza rekuti ndiwane kusakura uye ndiwane kufambisa kuenda kumabasa kuti mhuri dzirarame. Asi mhepowo dzekumusha kwandinobva dzisingade kuona chakanaka pamwana washe dzakapindira, ndikasangana netsaona, mota ikadhumwa ikaita beyond repair musi wa23 December last year. Baba, zvinonzi mwana asingacheme anofira mumbereko. Ini ndachemawo kwamuri zvakare baba kuti handisisina chekufambisa baba. Mwana wenyu ndingakwirawo makombi futi muripo here baba? Ndinowimba message yangu inosvika kwamuri baba Wicknell, ndatenda. Uku ndo kunyora kwakaitwa iko naKapfupi achikumbira another car to Sir Wicknell Chivayo mushure mekunge aita tsaona neimwe yaakambopiwa last year inova eToyota Aqua yaakapiwa naWicknell Chivayo. But ladies and gentlemen, tell us in the comment section, what do you think panyaya yaKapfupi iyi yekuti akumbira mota zvakare kuna Wicknell Chivayo iye akambopiwa imwe? Sekuona kwenyu panobuda imwe here apa kana kuti zvakatovharana? Ladies and gentlemen, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi.